Muri Zimbabwe ndadzoka zvekare ma-updates manyama ndinogara ndakakubatirai panapa channel yenyu Kulian TV. Muri Zimbabwe nyaya dziri panapa masoja kuvhura hombe mumasvingo, nyaya dzacho ukadziteerera shapuka zvoda kuti utomeka sure kuti pamwe pacho wakaisa ma-earphones, because as long as if you are in Zimbabwe unopedzera kuromba mbama kuti uteerera Kulian TV. Saka gara waisa ma-earphones kana uchiziva kuti unosimba hana, this video is not for you. Ndere vanhu vamachuwa mbijana. So kana uchingoziva kuti uri under 18 chimboenda paside, because nyaya dzacho dzepolitics dzinenge dzisisiri dzezera rako. Ende kana uchinge watosvika uchiziva kuti unodeedzera kuti pasi neZANU-PF zvandoita inini, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane. Tikaiboa tozoibvisa time because papata mawira atakutoita iko zvinezvi asisiri chip but rekedzai ndikotanga munongoziva kuti iko zvinezvi mazuva tiri kuziva kuti musi wa 8 May chinenge chakachaya kuembassy yeZimbabwe kuSouth Africa, Zim embassy paPretoria chinenge chakabvondoka nyaya yekuda kuminyurudza madocuments kwakaitika pamadocuments acomrade Nyokayemabhunu. Saka it's a reminder kuti pese patinotanga kutaura nyaya ngatingozivisana kuti ndo zvinhu zviripo zvarongwa kuti zviri kuda kunoitika mazimba ese. Ende takanzwa kuti kune vakawanda vazhinji vari kutobva kunana UK kune dzimwe nyika vanga vagara vari kupa visit vakati tinoda kudzikira muSouth Africa imomo tipfure neko tichiita zvatinenge tichiita tichiita tiriko. Saka chakabvondoka kuna inonzi wasara vedu ndo nyaya iripo iri kuitika paground. Ende march yacho iri kutanga na 9 AM chakabvondoka. Tingoti chigananda chakadya mari iyoyo chichaidzosa. That's all I can say panyaya yacho yo. Ndosaka taura kuti akudanwa anonzwa regedzai timboona. Ndiri kusangana zvekare neimwe update panapa yandiri kuona yema results inozva kuti pane ma primary elections aitwa kuZANU-PF. So it's very important for you guys to know kuti ndiani achazenge akucontesta ikoko. So panapa Nkosi Musa Moses Langa, son of former sports minister Andrew Langa, he has won the ZANU-PF primary election for Insiba North following the death of Farai Taruvinga, who was MP. Nomination court will sit on May 15 to be followed by the date for the by-election. This is the situation ku Insiba Garema kaziva kuti ku Insiba North muchange muchimiririrwa nemukomana uyo wekuZANU-PF. Saka kune vanhu vakawanda vari kuda kucontesta ikoko vachinokukudzana naye. Garai magadzirirawo kwamunenge muchibva nako ikoko moenda kunoitwa ku nomination kwacho komuchange ichiitwa ichiitwa musi wa 15 May nomination. Ende kune vanhu vanenge vachiziva kuti amuna kunyatsosimba panyaya dzekuti hamusi kunyatsozikanwa, uyai mutaure nesu mutiudzewo kuti munokwanisa kuitira chi society tokwanisa kuzivisa vanhu vanenge vari ikoko. It's like inenge ya campaign kai plus iwo nongo kutsvaka basa. Isu hatichakujaidzei mapolitician mukangouya panapa munoya nemari mbijana toku advertise zvakanaka not kungokuitira zvinhu mahara zvamanga makajaira zvezvi handiti, because it's people's channel. Vanhu vanenge vakamira kuda kunzwa kuti ndimanani pamunenge mutaura nyaya dzenyu imeme munenge mapuhwa mari. Saka munosiyawo something kuti basa redu rikwanise kuzosara richienderera kumberi. I hope ipapo ndatokwanisa kutaura nemi ndatopedza. Topinda pane nyaya yacho iri kunetsa yearmy iri kunetsa iri kunzoni chaos over the weekend. Vakomana vakachata munhingirikini mumasvingo, saka chaos yacho anga atori ma1 over the weekend. Unokuziva kuti vanhu vese vauda kutarisa kuti imbinga here ndianiko vakomana. Unokuziva kuti gun salute kumacamouflage manga muchamaziva here, but I don't know kuti zviri necessary here futi at the end of the day. But munokwanisa kuzondudzwa kuti is it necessary kuti masoja vaite this kind of wedding yakaitika apa. You tell me kuti munenge muchizoionawo sei nyaya iyoyi. Indangoda ngokudzai kuti masoja ayaita sei vatanga kuita mawedding avo vachiflasha mutoners. Inenge iri mbinga yekumasoja, but ndangogara ndangokuonesa ndichazotaura nemi papa tozoona kuti zvinhu zvacho zvinenge zvakamira sei pane zvinhu zvinenge chizoteera. But for now ndoda kusiyai makateerera because chaita kuti ndinyatsouya panapa is because of this audio. But ndangoti ndingogara ndakakuzivisai updates mashoma anenge aripo. But ndisandasiya muchiteerera audio, kana uchinge uri muSouth Africa uchida kuregisterwa company yako, pane vanonzi ve-education research vanokwanisa kuregistera company. Kana usina work permit uchishuvira kuregister company vanokuitira vokuregister
warejistera company vobva vakuvhurira FNB business account wotanga kuita matransaction mainternational nemalocal. So contact him on the numbers that are showing on the screen. Vanonzi mukoma oyi ndo vaakurana company iyo ye-education research, munhu wekumusha muzimba ari kurana this big company inokwanisa kuitira vanhu mabasa akaita seaya. So contact him panhamba idzodzidzi. Kana muchinge mazodawo kuadvertisirwa mabusiness kune vanoita zvemabusiness, munozondibata panhamba dzangu dzeCoolian TV idzodzo, tokwanisa kutaura nemi tokuitirai zvamunenge muchida kuita. For now chiteerera mumwenyu mundiudze kuti zvakamira sei, muri kuinzwawo sei nyaya iri panapa iri kutaurika iyi. Sei mhuri yeZimbabwe makadii kwese kwamuri. Nhau yandinoda kuunza panapa ndeye kuti the revolution ngairambe ichienderera mberi. Chinhu chatakatarisana nacho ngachirambe chichienda mberi chekusunungura mhuri yeZimbabwe. Kune vanhu vakafanana nana Chimama, vanhu vechikadzi avo, nana Jojo, whatever the name, Ballista Jojo, vanhu vakaita saivavo. Vanhu ivavo vangwarirei. Varoda kudzosa kudraw attention yevanhu vachivhiringidza focus yenyu imimi. Kunozouya zvetumubvunzo twavanobvunza, zvinhu izvozvo hazvisati zvada kuti zvinge zvichionekwa panguva ino. Kana ivo vaine maonero avo, ngavaite sekuona kwavo, ngavafambise nyaya dzavo in their way. Ngavasada kukuvhiringidzai maonero enyu imimi, ngavasada kurasisai focus yezvatiri kuda muchibvunzwa mibvunzo yakasiyana siyana. Zviriko muhondo variko vakadzi vatengese, ndi vakadzi ndo vanotonyanya kutungamidzwa mukanyanya kutarisa kana maifollowa mamovies. Mamovies pamunoona kuti munhu akuda kunohwina panongouya mukadzi wotongotanga kutongokubata bata, wakutosvikopfurwa wabatwa nemukadzi. So zvinhu izvozvo you have to be focused, vana veZimbabwe. Musadhaivhetwe mafungiro enyu nevanhu vakaita sana Chimama. Kozouya panorongwa nezvemari yokunzi tiri kuda kuronga mari dzekuti zvidai taakutumira vanhu vari targeted, vari more vocal panyaya idzi. Mukaona maingirwa muchitumirwa mameseji ekunzi tiri kuda kuti tisangane, tiri kuda kuti tikupei mari, ndo zvinhu zvakakonzeresa Nyokayemabhunu kuti abatwe. Be very careful. Be very careful. Hakuna munhu ari kudaidzira mari. Vanhu vakungopa miono yavo yezvavari kufunga kuti zvinhu zvakamira sei. Zviri kuitwa naAgeza izvino vari kungoronga vakanyarara, hapana ari kuziva kuti zviri kufamba sei ndichichi, vanhu vakungowawata kusaiduku. Saka isusu vanhu ngatirambe tiine focus yedu. Vanhu vari kutotsvaga kuda kuziva kuti right now saka zvino zvapapi, vaGeza vari kufungei. Saka vakatogara vakadaro vasingazivi zviri kuitika vana Chimama. I think zvinhu izvozvo zvinokurumidza kutibatsira. And pane imwe information isingafaniri kungobuda kuti kana masvika pastage yakati moiudza panapa maakutaura kuti zvino taakudai, zvino tazoenda kujeri tikanoona Comrade Nyokayemabhunu vazouya vazotaura zvakati. Zvinhu izvozvo zvinofanira kukipwa secret, muchifokasa nezvinhu zvatiri kuda kusvika zvinhu zvedu zvinhu zvatiri kuda zvabudirira. Zvino mukaramba muchiti zvamanzwa uku zvamanzwa uku, moya muchitaura pano zvamanzwa uku zvamanzwa uku, isusu panapa ngatingopananai shingiso, hatiendererei mberi. Kana iri kuenda kunhingirikiri kunoratidzira kuembasi, let's go neuwandu hwedu. Handei neuwandu hwedu. Tinosangana kuembasi, asingazivi kuembasi amen, but handei neuwandu hwedu, tinenge tiripo kuembasi ikoko. So zvizhinji vanhu vedu musadzungaidzwi nevanhu varakashi vawandisa, zvigananda zvawandisa. Saka don't ever take time yekupindura vanhu kana kuofwa tumwe tumari twokunzi toda kuti tiorganize gurupu rekuti tinozonosangana kuembasi tozodai pachadiwa mari. No, musanyengedzwe.